18 minutes to 10 ndo pafika nthawi pali manje Papa Isabel walimoka mu studio pane chiri kupisa here pane chinovarisa here muchirongwa Bosho Ngora segment part 1 Papa Isabel magodatani tagoda mamukasei ko babapata tamuka mamukasei uko akunze pana chiri kupisa here zvese zvinenge zvichingopisa usadaro National FM chimutichi achina program achina nguva achina kungoshoka pese pachikoshosha chete right kusanganisira dzipi right mukoma KB kunyaya yekuguruve kune mukadzi akafirwa nemurume kuchibva kwasara kuine mwana ari ku primary mwana ari primary makore ake anoratidza kuti iya asati kokwanisa kuita zvekushofera kana kudriver asi pamba apa murume pamba apa vanouye baba vakasiya vatinga mudhudhudhu wavo okay wanga uri pamba apa so vatinga mudhudhudhu baba vachibva vashaika nematambudziko right baba mukuru mukoma wemurume akafa uyu achibva asvika pamba apa achibva atorera mukadzi aripo makizi emudhudhudhu zvikanzi mudhudhudhu uyu ndichazokupai makizi kana mwana uyu asvika size yekuti akugona kudriver ndobvoenda nemakizi saka mainini vari kurwadziwa here mwana ari kurwadziwa here kuti bamukuru vatora makizi nyaya yavo iri pakuti baba mukuru vazitora makizi kana mwana ane size yekuti akugona kudriver ndo panisha kudzorera makizi baba mukuru vari kumba kwavo ava vari pamba pavo vasiyiwa nezvinhu zvavo amai havakwanisira kudriver mudhudhudhu 0713938538 kana 0789600748 endai paNational FM Zimu official Facebook page yedu yeNational FM papapati Papa Isabel panga pasina kumira zvakanaka nozuro panonzi pasoromiwa panga pasina kumira nanhasi vanhu vari kuchema vari kuvhunduka chii chakaitika mwana ari primary akuenda ari form 1 anoenda kuchikoro akaenda pane umwe mwana ari pamwe pamba ari kuita zvichipasta zvokungonamatira vanhu angave kuma 14 15 16 years achinamatira vanhu mwana sikana iye achibva aendepo kunonamatirwa ipapo aenda kunonamatirwa ipapo mwana uyu anga ane tambo yanga akasunga muwest ari mukati mekunamatirwa ipapo ndobva adambura ega tambo iyayi ndobva amboisa muhembe make time ndobva ipa pasta wechidiki vaya pasta achibva pisa tambo pasta vapisa tambo mwana akaenda but dhimoni rakazobuda mwana uyu rakanetsa kupera svika usiku vachinamatira dhimoni zvazodaro mukoma KB mwana akaenda kumba kwavanogara nambuya vake aenda kumba achibva adzoka mangwana adzoka kubva kuchikoro ndokuenda kumba ndokubvisa uniform abvisa uniform achibva adzokera kumba kwapasta vaya zvikanzi iwe wakapisa nyoka yangu haisi tambo hapana kugarika vanhu vari kusoromiyo ndokunanatina segotora kako yes, ambassador ndo nzvimbo imwe chete yaanogara iyoyo but ndatiratidza kuti uko ndikona tinasho hanzi wakapisa nyoka yangu haisi tambo nyaya kusvikira mbuye nababa vazosvika ipapo kusvika vanzi tiratidze pawakapisira tambo tiri kuda madota ipapo madota akatorwazve batai makadaro Zimbabwe amai batai makadaro Zimbabwe tichakupai ndine nyaya yekwamarange kubocha yemurume inoti Marange versus Bowera Muganu Ruiz mumwe murume akadanana nemukadzi wemunhu anobva kuBowera iye achigara kwaMarange adanana nemukadzi wemunhu ndobva amitisa mukadzi wemunhu ndobva kwaberekwa mwana murume achibva azviziva uko ndokutaura nemukadzi wake zvikanzi chokwadi baba mwana asi weyo ndobva vaita zvavakaita zvafana nema-DNA test zvikanzi mwana haasi mwenyu but mwana ndewanhengi munhu ari kutaurwa ari kwaMarange but muganu chii Ruiz murume uyu ndobva ataura nesabhuku ndokutuma vanhu kuti endai munotora murume iyeye nehama dzake muuye navo kuno kupadarira sabhuku toda kutaura nyaya iye kuti wai akaita mwana mumba mangu zvakaitika zvacho Zimbabwe patani tenepo vachada kusvitsa nyaya pachimuti vanoda kukubatai baba Isabel vanokubatai sei ichokwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba inoti 0771 545 025 0771
545 0771 545 025 1 musabipa 2 musatambira pairi musafana ne private number uyezve musatambira pa chikonzero yakamirirwa nenyika yese kuti tigodziita mukafana ne private number kana pane zvamasiya kutaura ndichida kuzosvika padhuze andichakwanisi kutaura neme chikonzero nditengesina number musati ndepi yezvakamira seko nguva iri kuenda kana une zvauri kufunga kuti ndinokwanisa kuzviwana uchifona pandiri gara watora popoinji nebepa andisendi message uyezve popoinji nebepa iyi aiziye kuzotsvaga taa pafoni chikonzero ntawe dzinenge dziri kudana muZimbabwe chipinga chodadama tsika mwana tsika pa National FM ndiri kuona kapa pa Isabel kudodoma ntsiku ya lero uno yakagogodzwa ka Manchester United ne Newcastle ne 0-1 ndo zvinoita mutambo vaka vachitaurisa tiri kungorova munhu wese watiri kungosangana naye tiri kubhura chiko pamwe pacho munozonzi makaromba kati chivhara mawedhiwo okuti kondime mega iri panyika asi isiso tinoita totongoti nhasi good luck team yatinenge takaisa panyaya yekuti tikaona tava vanhu vakutaurisa paya tombovhurira kuvhurira kwete tichiita kwete kuti tarowa tikada kurova ka tinobva tangoburitswa munyaya dzemacompetition nemamwe mateams kuti ingogarai makadaro chikonzero hamuna imwe team kutaura kwemunhu anenge akarawa kosi zviri kufambira honorable Charles Mufari babamo mangwanani chokwadi muri ya Zimbabwe kungopfunzira wangu kuchirangu asi chokwadi chiripo muri ya Zimbabwe ndechekuti tiri kutozvifambira vatsongo zviri pasi pamvuru wa muzukuru wasakuru mwana ndiwe kubereka medu wende wekudimba ndapota ndiwe kugowa Zimbabwe zvandiri kuona pano ndiri kuona muri vakasimba kana ndichitaka simba inoreva kutaka simba chikonzero akasimba saka zvakasimba ndinoti wakasimba hane dumbu 2026 afuna liri kuzwengerera azongerera afuna liri kutenderera tenderera ruwai panongonya tende murali kutirikiti ngo vaudzeka vadiwa vaterere manyama muri kuona monya repa kanyemba bota post alongside monya repa gokwe keda munhu akatsuka kotesi rikiti vu ayaya ndo panoda chiti hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua rikiti vu Timothy Mupoperi Kapi and Bosho papa nyaya Timothy Mupoperi mumwe munhu anosimudzira nefanyiro all the way from UK. Yes. Andikachikana mafireworks ariko kusimudza chimuti ariko gogo. Mamisa kubva ku UK kudonera muZimbabwe. Po rikiti vu paka bocha marange bohera chifinyashanu bocha marange bohera chifinyashanu chifi marange inzwa muri ya Zimbabwe icho kwadi muri ya Zimbabwe ndiri mukati bekufamba mukati bekufafadzana kutsudza kuti kamatima nawasenyika ino ndapindira mukati benzimbo yebocha marange inzwa ibandiro reva muri ya Zimbabwe ndiri mukati bekutaura aunza nyaya asvitsa nyaya vanhu vakapara mhosva pamusoro pekuzoparirwa mhosva then oroshi will be nifo zvakafamba sei inzwa iZimbabwe pane murume anogara munzvimbo yekwaMarange murume uyu ane mukadzi wake nemhuri yake nevana vake sababa varimo but baba vakabuditsa gumbo mublanketi ndobva nechando ishona yechikuru tati kure yeZimbabwe baba vakabuda mumba ndokunoita girlfriend remukadzi wemunhu ari kunzvimbo yekubhowera but pari padhuze pekuti vatakavayambuka rwizi vachienda kunzvimbo iyoyo kubva munzvimbo yekwaMarange kungoyambuka rwizi watopinda mubhowera paka vapindira nzvimbo inogara ichiitika zvinhu izvi ariko zvakare akafa nokutorwa nemvura nerwizi achibva zvakare kubhowera achiyamba kunogamuchira zvinhu kubhasi nokuti vakabatana zvaita kudaro mukadzi
akaita chikomba uye ari mukadzi wemunhu akabvaita pamuviri ndokubva abara vana. Pane zvakaitika ikoko kusvikira vaita tsvakurudzo dzinoita kuti munhu abudise kuti mwana ndiwangu here kana kuti kwaite. Ndobva pabuda mashoko ekuti mwana havasi wavo baba. Mukadzi achibva abvunzwa achibva ati zvechokwadi dedi zvamunoreva chokwadi. Baba Isabel, mungaziva here kuti chii chakaitika chakapaka kuti vazive kuti mwana uyu hasi wemhuri iyi? Vakaita madheni tese mushure mekunetsana nezvakachiitika. Pachibva pabuda nyaya yekuti mwana uyu hasi wepambapa uyezve muridzi wekuita chivi ichi, muridzi wekunotsvaga mwana kunze kweimba yakagara iye, akabva kuda pachiraro chokwadi, asi mwana uyu ndiwo kwanenge. Adaro zvikanzi ndiende kwamambo ndombotanga kwasabhuku vakomana 1 2 3 4 yambukai rwizi ende munotora vanhu muye nawo. Ndobva watorwa vanhu vachibva vaenda kusanganisa murume nehanzvadzi dzake. Mukadzi achibva ati ndiri kudiwa here, zvikanzi munotodiwa kana muchida ndiye munonzwa. Vachinosvika paka vapindira vaona dare riripo. Dare rinoshedzerwa kunzi murume takurana pano nenyaya yemhosva yawakaita. Wakadana nemukadzi anonzi Nenge uyu ari mukadzi wemunhu uchibva wamupa mwana ari panapa uyu mwana wako. Apo mwana uyu akura sei? Iko zvinozvika mwana katiwe kuma 2 years. Nenyaya yekuti mukadzi aipupura murume akati hongu right musati manja kure. Murume achibva taka kuchecha zvinhu zvake. Ndiri kuda mombe 3 ne$600 negejo nembudzi 4 nebhaketi rechibage. Taurai zvinhu zvakachadwa nemurume. Pari kudiwa mombe 6. Mombe? Pari kudiwa mombe 3 negejo nembudzi 4 ne$600 nebhaketi rehofu. Okay. Zvachadwa nemuridzi womudzimai. But vakabva vabuditsa mombe 2 nezvimwe zvese. Zvikanzi alright, asi mwana ari mudiki ngaende namai vake. Ngagare namai. Okay. Kureva kuti ari kumba handizivi chikomba nezvipi, nokuti kana mwana uyu aendako baba vake +263 Zimbabwe. Uyu murume akaita gumbo panze ane mhuri yakura sei? Atori nemhuri yake nevana vake. Okay. Mungazoti vana vanga namba ivana ndauzitora but muri nevana vake. Uyu mudzimai akaita chikomba ane vana atori nevamwe vana ikoko kwete uyu. Atori nevamwe futi vana. Manamba kunze vana mavandiro awakaita kumhuri dzese dziri mbiri. Right, tichataura chikonzero. Vaunzi venyaya tinavo ndiri kutovaona vakabuditsa musoro pamusoro pemvura vakateerera nyaya iri kuita nekuti vanogara mvura but vakabuditsa musoro kuteerera mvura kunya kuti mvura iri kudai zvakaita sei. Inzwai Zimbabwe ndobva abhadhara zvezvezvo. Abhadhara kudaro ndobva agara mukoma KB. Pakaitika nyaya iyi Zimbabwe ilasiye nyaya iyi yaitika kudaro iko zvinozvi kunaya kwaita mvura uko anditi vamwe vari mhiri murume uya wekutorerwa mukadzi akapiwa mwana ari kubocha ane mwana waari kugara naye, mwana wemurume uyu wekwamarange. Nenyaya yekuti ari kuteerera mutemo kuti 1 murume akabhadhara 2 ikodzero dzemwana kuti agare namai vake vanichere kubva kusiri kwake. Mwana ari pasi pe 18. Zvadaro mukoma KB murume uyu anogona kushambira mvura. Rwizi ruri apa rune mvura uno runogara rwakazara nokunaya kuri kuita mvura. Runogara rino mvura. Anotora mombe dzake, mombe dzapinda mvura ka iye anogona kutuwina netemu rake vanotuwina nemombe oyambuka rwizi nemvura yoenda kumhiri. Vaenda kumhiri vonofudzira mombe mumunda mumuchinda uya akapa mwana mukadzi wake uya. Murume wekubocha ari kutora mombe wekubhowera kubhowera ndiko kune mukadzi akatorwa ka. Murume akatora mukadzi ari kwamarange ka. Vanobva kubhowera votuwina vokirosa nemombe dzavo mumvura. Ava vari kuti havakwanise kuyambuka kuti vanoona sabhuku kuti honai katakauya kuzobhadhara. But honai ka anokirosa nemombe vokirosa rwizi woya nemombe wozozifudzira munda memurume uyu votsoka dzarova vokirosa rwizi vodzokera kubiri. Ari kurwadziwa kuti uyu akapinda mumba mangu. Anditi nyaya yakatongwe kabhadhara. Mapaona pane nyaya mukoma KB azounze nyaya iyi manje. Mukadzi ane murume akabuda mumba achienda kunotsvaga mumba kumukadzi wemunhu. Ndakazvinzwa ndikazvigamuchira kuti murume wangu akakanganisa kunyangwe mombe ndakarima ndirini ndakashanda pamba tikatenga mombe but murume wangu apara mhosva.
ende mhosva yabvumika. Regai tibuditse mombe, tibuditse gecho, tibuditse chibage, tibuditse hufu, mbudzi nemari zviende kuri pamhosva yakatiwa nemurume. Asi ko murume uyu akuramba achiuya kuzofudzira mombe mumunda medu wani. Auya kangani nemombe 2 times. Arita munda wakatoparara. Wangona chibagwe nezvimwe wakatoparadza zvinhu zvese mombe dzichiparadza kudaro. Uyezve vachiri padare pavakaita zvinhu izvi. Nyaya ichitongo iri padare pasabhuku. Kunzi iwewe wona mukadzi uyu abvuma. Murume aishedzera kuti handiri kuenda kumberi kana kuti sei. Nyaya yangu ngaitongwe pano. Mukadzi chaicheye ane murume akabuda mumba uyu akaenda kunopa mwana kumukadzi wemunhu. Achibva ati ndine mashoko andokumbirawo kutaura ndiri mukadzi but pane kwazviri kubatawo kusaiti kwandiri. Zvekuti murume akabuda no problem. Mhosva yake ngaabhadhare. Ndinozvigamuchira. Neniwo ndiri kuputsa imba yangu nokuda kwevanhu vakaita zvinhu izvi. Asi ndiri kukumbira amai ava vakaita mwana nemurume wangu vandisunungurirewo murume wangu nokuti murume wangu akasungwa akabuda achienda ikoko ari kuti zvinoita but kana ari kunoko hakuna chiri kuitika. Saka zvinoratidza kuti murume uyu akapiwa mwana nemurume wangu. Mukadzi uyu akapiwa mwana nemurume wangu akasunga murume wangu. Iyo yakaremba kuda vanhu vakati izvozvo ndizvo mumhepo hatisitauri. Ngazvigara zvakadaro. Saka muri kuti uku ndokupi kubhoera. Kubhoera ndokune murume akatorwa. Kumarange ndokune murume akatora. Ende zvakare kumarange koko ndokune munda wakujiswa nei nemombe vachibva kwachiti watora mukadzi wangu. Saka muri kuti magetsi akadhinguka kupi? Akadhinguka kwa marange. Kune murume akambobuda achienda uko. But iye murume akudza mukadzi akanoti ndaitozviti pandinonzvenga ndichienda ikoko magetsi bo but ndikadzika kuno kumagetsi asiko. Saka mukadzi anoti saka ichokwadi kuti ikoko ndikwakaita sei ndikadhingura magetsi but padara pa mukadzi akasvaura kuti murume wangu anoti akauya kumba zvakadhakwa dororo asi akauya ikoko mvura yazara mukariba. Saka nyaya yehombe yaunza mai vane murume akatora mukadzi wemunhu vari kuti ko isusu takabhadhara. Why murume uyu achiramba achiuya kuzoisa mombe dzake mumunda medu achirwadziwa nenyaya yekuti mukadzi wake akapiwa mwana nemurume wangu. Inga takabhadhara wani. Vakaenda here kwasabhuku kunoripota nyaya iyi. Wadzi hatisati akuenda nokuti rwizi rwakaita sei. Aiuka zvisinei nekuruzara kwakaita rwizi anditi iwo wana sabhuku wavo. Vakaenda here kunoripota kwasabhuku wavo kuti sabhuku uyu anogona kubatana anogona kucommunicata nomumwe sabhuku. Right, nyaya iyo yakakosha mukoma kebi. Matozitaura nyaya yakawanda. Ivo vanga vachifungidzira kuti uyu ndiwo kwamarange uyu ndiwo kubhoera. Saka nyaya iyi yakaitira kuti sabhuku upi wekubhoera. Sabhuku kubhoera ndakatuma vanhu kunotora ava kumhiri kwamarange. Ende ava vanga vatora sika nyaya yekuti tingaende here kunoudza sabhuku nyaya yedu. Iyo nyaya yakaitira kupi kwamara yakaitira kupi kubhoera. Saka ndeimwe nzira mukoma kebi kuti kana zvakaoma ngavabate sabhuku batai sabhuku wenyu abatewo sabhuku kupi wekubhoera nekuti vese basabhuku emuzima mutizozoka vanodyidzana vanotaura vese mutemo ndoimwe chete. Anditi mapurisa vanoti inini kana ndiri mudhorobha ndikangoona mupurisa anenge ari padhuze iyoyo ende kuri kwakakunyorerwa RRB kunoku ukarisaka nemhama ndiyo yako kubhiga kungoti ofisa aka kapepa akavivaka haka ako vane mabhadhi. Back to school neBosch Motorspace shasha dzema original ex-Japan. Hanzi naChale Mamboza representing Mozambique. Takachibata chimuti Mozambique chiri kusvika baba Isabel. Uko ndiko chinobata zvibaba. Uko ndiko chinobata. Musadaro. Muchikurangarira ndakambotepfenyura ndiriko. Kumozambique. Eka. Manga muri papi paya. Kwanzi nkuchamano. Nkuchamano ajire ndinoti asinga ndichashodoka rurimi. Nkuchamano. But tinofana kakuronga road show kumozambique. Isho kwadi uko chinobato. Aiwa. Okay. Fafaidza itsudzura chimwe tinzwe. Icho kwadi muri Zimbabwe ndiri manje mukati mekufamba mukati mekufafaidza nekutsudzura tiri matima na wose nyika ido. Paka. Harare Solomio. Mukoma KB kune nyaya yakaitika nezuro. Nyaya yakaitika nezuro ndiye kuti kune mwana ane marikore ari pasi pe 15 years ari mwana musikana. Ana uyu kana sikakanganisa ari kunonga ari form 1 kana kuti form 2. Mwana uyu zvakaitika ndezvekuti pane mwepamba pane mwana ane chechi yanopinda akuzvita senge pastor ane makore 15 ari mwana mukomana. Akuita zvikunamatira vanhu achita zvibasa raMwari. Vanhu vachitoungana. Vanhu vachitomboungana vachiwa ipapo. Vachitobatsirwa. Vachitobatsirwa. Okay. Mwana uyu achidaro musikana uyu
wandiri kutaura uyu ane makore ari form 2 form 1 akabva aenda pamba apa ndokusvika achinonamatirwa ari ipapo anamatirwa ari ipapo mwana uyu mukati mekunamatirwa andisika kabuda dhimoni but mwana uyu ane tambo yanga akasungira muwest tenoroshiwiripindi fo akachimba tambo ndiye akaisungirira here kuti anga akasungirirwa atizozivi kuti ndiye akaisungirira kumba here kana kuti akasungirirwa mukukura kwake but paakauya pamba apa akabva ari mukati mekunamatirwa akabva sunungura tambo iyai ndobva aibata ega ndobva aisa muhembe vake pasta ndobva azogamuchidza pasta vachibva pisa tambo iyai yakangopiswa iri pai kudhara handizi pane tambo dzimwe dzekuti ikotoni kwozoita dzimwe dzezinongoti hadziite madota inongouya so ndo type yetambo yacho yakangopisirwa pamwe panhu pekuti hapainde dust ndobva yangopikisirwa papo ndobva yangounyana iripo ipapo mwana uyu dhimoni rakabuda ipapo rakazonetsa kupera late dhimoni raiti kudini aiwa zvazvikungoti pane kudonha nekurara pasi nekupera simba hapana zviri kutaurwa okay right mwana dhimoni rakazopera achibva aenda kumba mangwana akaenda kuchikoro mwana achibva adzoka pamba akabvisa uniform abvisa uniform ndokudzokera kumba kuuya kwapasta ari ega ndobva asvika pamba pana amai varipo pamwe chete neanova ndiye pasta uyo akati makatambura tambo yangu manje haisi tambo inyoka ndiri kuda nyoka yangu ndobva amira akati alright ndobva aenda kumba ndokunotora banga ndokunogara padhoo pasta vaya chibva achivharira mumba mai vacho akatobuda mumba mukatiza pasta akachivharira mumba ndobva agarapo agara ipapo kwakazouya pasta mumwe mukuru wokuchechi kwemwana uyu ndobva asvika achiita sengada kubhiga mwana uyu vachiguma banga paakatonza banga richibva richeka pasta inzwai Zimbabwe ndokuti akudetsera nemwana uyu vachinetsera naye paya vachinetsera nemwana uyu kwakazouya vatete kana kuti mbuya vanogara nemwana uyu vakauya pamba apa kuchibva kwazouya baba vacho zvakare vachibva uya ipapo baba vemwana pavakasvika zvikanzi yei waidambura tambo yemwana wangu unoziva tekesose unzai tambo yachona ndoda tambo yemwana wangu tambo ikaoshekwa zvikanzi takapisa zvikanzi ndiratidzei pamakaipisira mondipa $50 yekuti ndidzokere kwakaiswa tambo yemwana uyu ndobva wapiwa timarasharashwa kana kuti tinenge timadota tipakatsvira ndopakapiwa ndokusokera zvakare dhimoni kusvika razopera ndokudzokera kumba so nhasi ndakandamirira tudinzo kuti mwana uyu nhasi aenda kuchikoro here but baba vakatakura zvacho zvakatsva tumadota twacho vachindoda kudzokera nato tudhaga twacho ko $50 yange chinzi iri kudiwa apa yange isati yabuda payakazonzi vachabatsirwa nevamwe mai vanonamata kuchechi kwapasta mudiki uyu kuti vavape $50 yakanga yataurwa but nozuro aina kubuda nai baba Isabel muri kuti musikana uyu akadambura ega tambo achibva aisa muhembe ndokubva aizaitambidza kuna pasta vachibva vaipisa pasta ndivo vakataurira mwanasikana here kuti dambura tambo no paakangobuda zvaibuda ndo pakatese paakadambura ende pasta ava kana singakanganise vari pasi pe16 years muri kuti imimi mwana uyu paakazodzoka kuna pasta aishedzera kuti ndiri kuda nyoka yangu waiti wakadambura tambo inyoka yangu ukapisa ndiri kuda nyoka yangu Solomio ndoza kuti munobata chimuti ehese munatetekera National FM tibatei tiudzei tirikukumbira kana takuita makoza apa tirikukumbira maminitsi mashoma kungopinda Solomio chete Zimbabwe munzwe zviri kuitika testimony tirikukumbira mumboregerawo foni ndeyenyu Zimbabwe mese but pachadzi makozi kava imbomira ipapo pindawo Solomio ka tinawaka mustudio mukoma hama ndarima kubvaka kukurima machinery and technology tisati katapinda muchitoro regai timbonzwa kuti pamwe Solomio inogona kakupinda timbonzwa kuti vanoiziva here nyaya yemwanasikana uyu akaenda kunonamatirwa pamba papasa wechidiki akazodzoka achiti ndiri kufuna nyoka yangu amai unoita seko pakadaro okay mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitifa tiri masiaiti tiri matikitifa mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitifa tiri masiaiti tiri matikitifa kufamba kwedu paita munango National FM wagwatika sorry baba Isabel amene zviri kuita nhare dzenyu imi kungodyiwa kweManchester United nhare dzakutonetsa nyaya iri kunetsa pandebe kai hipi
ndiye katambo ikatambo ndiye katambo kepasolomia kepasolomia okay regati mboedza futi regati mboedza 0713938538 kana 0789600748 ona manetsero adziri kupapa Isabel fafaidza ichimwe nthawe dziri kudiyana icho kwadi muri yeZimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba mukati mekufafedza ndikutsudzura muri yeZimbabwe nyaya ndoda kutaura panapa inyaya inosuwisa inyaya inorwadza nokuti ine rufu nekufa kwevanhu pakati yaita rufu zvakare kutora kuviga munhu kuri kunetsa uye zvive mwanhu vanhu vachitosvika kumira nokugara parufu chii chaitika nyaya iyi yakaitika kubhinga muri yeZimbabwe nyaya yaitika kubhinga inyaya yekuti izvo zvakaitika ndezvekuti kuna baba vakarwara but marwariro avakaita vakamborwara mazuva apera awo varwara mazuva apera vachibva vazopika kutanga kufamba zvakare kuita zvinhu zvavo munde zvakanaka kusvikira vamunhu ari right asi baba zvakaitika ndezvekuti ivo pachavo vakazofa vari munhu akasimba kwete kurwara kwakamboita pakutanga nekuti zvanga zvava nemwedzi varwara vakatora mwedzi yakawanda vakarara vachibva vazomuka asi vamuka kudaro baba ava vakazofa nenzira yekurohwa nemheni vari pamba pavo nemheni kuchinaya okay right kwanaya vakarohwa nemheni varohwa nemheni pamba panga pane vanhu vakawanda but vana vakabudiswa mumba nemadzimai nevaini vanga vari pamba vese vakaendeswa panze but munhu akarohwa mumwe chete anova ndiwo baba but havana kufa vakararama zuva iroro vararama kudaro kune vanhu vakashemedzwa kuti vazovabatsira mheni iyo zvakare aina kuita 2 days ichibva yadzoka zvakare ichibva yarohwa baba vachibva vafa 2 times varohwa kudaro mukoma KB vanhu vari parufu vachichema panga pasingagariki pamba pakabva parohwa zvakare muti uri pamba ipapo nemheni zvakaita kuti vanhu vatye kugara parufu vachiti panapa panogarika iri papa apa pakazorohwa muti nemheni pamba apa panga pasina mvura yakawanda sezvo kungoti makore toenda kudenga mheni ichibva torohwa vanhu vakaenda kudzimba dzavo pakaita madzisabura nevazukuru vakatanga kupopotera but vaipopotera mukoma KB ipapo vakati kuhama dzemunhu uyu isu kumira pa tichipopotera kumunhu uyu tinotoda mombe ndokuti tinogona zvakare kutorohwa nemheni vaitotya vakaita zvezvo doti ugarai maudza hama dzedu kuti zvatiri kutaura nezvatiri kuita panapa izvi zvinoda mheni vachibva ita zvinhu izvozvo saka ivo zvavakaita vazukuru nehama idzi ndo vakatozonzi imimi zvinokwanisa here kuti mutakure munhu mumuendese kune imwe phala ambokwanisa kuendeswa ikoko muone kuti zvinhu zvezvi zvinoitika panapa zvakamira sei nokuti kana zvakadai so munogona kutochera guva panapa muri mega vanhu vanosvika kuita pano mutumbi wakatakurwa mukoma KB ndofoendeswa kumochari waendeswa murochari vachibva vatanga kufamba vari ikoko mukoma KB ndobva kwarohwa zvakare imwe imba ipapo masipesari rimwe kona rikatoonekwa kuti imvura iri kurova iyi vachibva vatanga kufamba vachiti ngatifambei vafamba vachibva vanzi zvatiri kuona panapa dambudziko nderekuti mheni yatiri kuona panapa isusu itori yemurume akafa uyu iye nyakurohwa nemheni ndiye angachinzi ndiye muridzi wemheni ndiye anga ane mheni but akatumira mheni mushure mekurwara nguva yakareba ndokuziva munhu ari kukonzera kurwara kwake ndokubva atumirwa mheni atumira mheni kwaakatumira mheni kwakasimba mheni ichibva yadzorwa mheni kudzorwa kwayakaita ichibva yadzorwa pano zvino munhu akarohwa nemheni uko haasi kumira haasati amira so mheni yake njeri kuramba ichiputika pamba apa iri kungodzokera ipamba apa back to sender saka zvamungaita imimi ndezvekuti imimi tsvakai munhu anoziva nezvinhu izvi akwanise kuziva kuti kana mheni yadai soifana kuti wasei kana dai maiziva murume uyu pane kwaanotoenda iye kunosimbiswa pamusoro pemheni idzi kuti zvinhu zvimire izvo nokuti tiri kuona patori nemakuva apa ndaona vanhu vakawanda vari apa achida kuviga munhu vanhu varohwa nemheni vakawanda vachibva kutsvaga munhu but munhu vakatsvaga vakati shamari yangu kana uchiita zvinhu izvi tinoda kwa 3 days uri pamba apa toona kuti zvechokwadi zviri kuitika zvadarika here munhu vakazoshevedza akati zvechokwadi mheni dzitoripo pamba ndiri kutoona mumba memunhu uyu panogara mheni idzi endi kwadziri kubva dzichirova pamba hadzisi kubva kure dziri kutobva mumba imomo madziri kubva so mukadzi wepamba apa akapedzisira kuti achida kugara pano nokutoti kwanzi akazotaura mashoko ekuti pese paizorohwa pamba nemheni aitaka kunzwa kunhuhwa kwemoto sokuti pane chinhu chiri kutsva time mheni yorohwa kana kutonzwa kuti mumba pane chiri kushinyira but kutsvaka chiri kushinyira aichishayirwa so munhu akazobatsira
akati ndikukumbira mhuri dzese mubve pano mende kutogara vamwe ini ndichagara pamba apa kwe3 days but akabva arara 1 day achibva kuti chidzokai zvenyu nokuti mheni dzacho ndadziona padziri ende ndadzitora ndobva ataura chibhegi chimwe chaiti kwanzi mubhegi umu vanhu tarisai vanhu vakaramba kutarisa vakati musadaro isu hatitarise mhuri yezimbabwe ndiri kukumbira nyaya yekubhinga yekuti pane vanhu munhu akavigwa paine vanhu vanokwenda kuita 11 yes ndo vakachera guva nekuviga munhu hama neukama vanhu vakamira mheni dzinorova vanhu mheni dzinorova vanhu especially vanenge vachida kubata zvinhu zvisiri zvavo yes baba Isabelo baba Isabelo unoziva zvinorwadza mukomakeri zvinorwadza ndinokure vanhu nhema mukatarisa nyaya iyi kune vanhu vari kutamba nezvisina kunaka mukavatarisa vanhu iyevo pachavo kuti iye pachake akazofa ndiye akatanga ida kutumira meni ichibva yadzorwa kudaro ndo yange yakuramba ichingoputika ipapo saka iko zvinozvo munhu akazoenda apa akabva aita sei akabva atora meni idzi ndiye akazoshedza vanhu kuti vavige but vanhu ipapo vakaenda ipapo vakasvika kunoviga vanhu gari munzvimbo nedzimwe hama hadzina kutoenda ipapa vachibva vanhu vaita sei vaviga munhu akaita 3 days aripo ndikuita 3 days zvakare after aviga but iko zvinozvo mukadzi nevana vakadzokera pamba nezuro ranga riri zuva rechi4 kubva mubatsiri aita sei abvapo saka hatizivi kuti kozvino kufamba kwenguva pane zviri kuitika here ndambenge ndichitaura namai vepamba apa vachishevedzera kuti ndiri kugara hangu but handina kutsikama handina kugatsikana zvakazivikanwa here kuti kwanga kwatumirwa mheni ndokupi no ivo vari pachavo vari kuziva zvakaitika but kuzvidudzira kuvanhu havasi kuziva kuti kwangatumirwa mheni ivo vari kuti kwaye vakazoziva nemarondedzero vakaita kuti murume wenyu ane chekuita nemunhu akambodai akadai so nyaya dzacho padzakabuda vakabva vatoziva kuti ndiwakadinenge chibhegi chakatorwa ichi changa chine mheni ngani no akamutira kuti ndo chibhegi chine mheni handizivi kuti mheni dzinoita mazuva here kana kuwanda kwadzo takakuudzai kuti mabhegi akadai ndiwo atinenge chida kuona pachanel kaya anenge ane mheni acho ndandafunga kuti muti nini ndivhure papa pane zvekutamba nazvo mazuva ano muri kukwata mazuva ano muri kutya ndiri kuchengetedza basa munochongoenda ndiri kuchengetedza basa baba basa ripira muri kuchengetedza nekuti vateereri vanenge vachidaka kuona zvimabhegi zvacho ka izvozvo mangwana oda kuona dzimwe mangwana oda kudza dzimwe nyaya haisi nyaya yekupedzesa 18 minutes to 12 ndio pafika nthawi pali manje ndiri kuona kabosi Chineke vakachibata chimuti kuti dzvi variko kupurazi uko ari kuita kuwedzenga ng'ombe ayo Chelsea yakawina nezuro hanzi musafambe usiku mabhinya amuka mandisirawo chiropa makatozo zvemukati zviya zvekunze ndazvijaira todawo zvemukati muinazi totsudzura here tokwapaidza here icho kwadi muri yezimbabwe tingofagadza paka chinoi right simudza tinzwe mukati mechimbo yechinoi muri yezimbabwe maita nyaya yekuti murume anga chizikanwa nenyaya yekuti anoba mombe asi ane masikiri ake anoita kuti vanhu vazive kuti anoshandisa mushonga kana kuti andose but iko zvinozvi hamba pane shoni yamunotaura baba Pati hamba yakasangana nadedemo beura kutakataiwa zibhidha haiwa hamba yakacherwa achibva ingwa iye muzukuru uya ndokuenda nambuya vake kana kuti sekuru vake vanoita zvechivanhu ndobva vasvika zvikanzi ndiri kukumbirawo panapa kuti hamuna kumboona here mombe yangu nekuti mombe yangu inonzi yakaonekwa ichitinhwa nevana venyu kumafuro vakatobvunzwa kunzi mombe iyi ndiye kwani iyi kwanzi vakati taitenga ndobva vanzopinda mudanga okay muri kuona here mombe yenyu iripo zvikanzi hapana zvikanzi kana makamboina nevana vangu zvindoreva kuti yakadarikira zvikanzi kana yakadarikira tiudzei kwamakaiendesa kana kwamakatinha ichienda nayo zvikanzi hatipiwe basa nekuti mombe dzinosangana kumafuro dzangu dzine vafudzi dziri pano ndo zvinoreva kuti ndidzo dzangu sunungukai kutenderera mumatanga angu ane mombe dzinodarika 70 paruzefa mombe dzasina kugadzirirwa danga rimwe chete dzakagadzirirwa matanga anokuwanda matatu kuti dzimwe dzinoiswa dzimwe dzinoiswa asi dzinongoenda nekuti nhasi mombe dzapinda mubichiro dziri dzaipapo chete
zvikanzi sununguka baba vachibva vaenda zvavo ndobva vasiya vakomana kumatanga emombe variko ava vachitarisa mombe vachiita sekuri kuseni. But nyaya yakazonetsa ndiye kudai munhu anova ndiye akanga aine muzukuru akabirwa mombe wacho wanga ari mukati mekutenderera naye akaita chishamiso kuvakomana vanochengeta apa, ndokupinda mune rimwe danga, ndokufukura hembe, ndokuvhara musoro, ndobvaita chimbuzi mudanga remombe, ndokuenda mune rimwe zvakare ndokunofukura hembe, ndobvaita chimbuzi. Matanga ese ari matatu ndobvaita chimbuzi. Vanofamba zvakaita kuti 30 meters kubva kwakaisiwa matanga vachienda muruvanze rwekunopinda mumba, achibva ati iwe takuchidzokera kunoudzani baba venyu kuti tatenderera matanga ese asi atinochetera sei chatawana. Ndobva vaenda vakuenda kumba zvikanzi mukomana wani tiperekedze tiende kumba taona singe panembwa tinozoromwa. Ndokufamba amai kumagunde yekumagunde amai kumagunde yekumagunde jekesa musutu yekumagumbe kufamba uko vakananga kumba. Vasvika pagedhi munhu wacho akanga ine munhu kubirwa mombe angasinganyare, ndokusvika pagedhi futi asati apinda mugedhi zvikanzi muyadhi nevanhu kanga simwayadhi ari kunze. So kungoti vasvika pagedhi akangomira kunze kwegedhi ndobva aita zvaita matanga zvese ndobva asvita ndobva asvika zvikanzi mombe tashayiwa asi isusu takuenda. Asi shoko rangu nderekuti ndiri kuti kana kuri kuti ndime muri kuziva mombe kune mombe kwairi zvisinei nekuti haimo mudanga mungave makaiuraya makadya nyama, mungave makaitengesa kana kuiendesa kune imwe nzvimbo, asi kana zvese zvandiri kutaura izvi zvakaitwa nemi nhasi kana chiri chipiri ndinokupai mazuva 3 pane zvamakaita zvese munofanira kuuya muzotaura kuti takauraya takadya kana takatengesa. Kana pasina izvozvo, kana muine dzimwe mombe dzisiri dzenyu dzingave dzokuba kana dzamakaona nzira isiri iyo Okoyo adzari ndobva vaenda. Hapana kuda 3 days mukoma KB, pa 3 days ivo varidzi vacho mumba mavo chaimomo manga musisagariki. Kwanzi makuita noizi chichakuitika vakutobuda panze. Zuva ramanheru mangwana makuseni mudanga makamuka musina mombe, asi mombe vanoti ivo mombe dzakamukira paruvazhe dzichitsika-tsika chiita senge dziri kukwesha-kwesha mudhuri nematumbo adzo zvinoita mombe kana ichiita se ichikwenya inoita pamudhuri wombe dzose dzakazara matanga ese dzichichema dziri paruvanze. Padzakangobuda chiti kuti dzakuenda kumafuro vakomana vakadzoka vachitaura vachiti kwandizo isusu takatigire nemombe but esenge vanhu vazivira kuti kana mombe tichizofudza tinodzitevera, dzinofamba dzichienda tichizotevera. Patatevera mombe taona kuti mombe dzasara ishoma pane mombe dzabuda. Takuti rikati mai tichitsvaka kuti mombe dziri kupi tichidzoka taona zvakare mombe dzatasiya panzvimbo dzisipo hakuna kana mombe 1. hakuna mombe hakuna kana mombe 1 iri kuwanikwa, hakuna mombe kana 1 iri kuwanikwa. Ndobva vabva ipapo ndokubva vada kutsvaka kuti vaenda kumurume kubirwa mombe wesu semari tiri kukumbira kuti tigotaurana kuti iwewe mune mashoko amakasiya mataura pamusoro pemombe kuti mombe kana ndakaba mombe kana ndakatengesa munozoti tiite sei titaure ndanga tiri murodhi kuuya mombe ndine kwandakaiendesa. But chiri kunetsa manje mukoma kebini kuti murume uyu ari kutaura kuti iye pamombe dziri mudanga pavagari vemunomu ndine vagari vanosvika ndiri mombe 7 dzandikanga ndakaba dzaari kubvuma iye ende mombe 7 dzaari kutanga kabaka vanhu veshe vakabirwa mombe idzodzo vari kuti aiwa mombe dzavo dzakadzoka. Mombe dzese dzakabiwa dzomunga dzakadzoka, asi vanhu ivavo vari kuti ivo havakwanisi kumira nemurume wachitira chakataba mombe kuti mombe dzavo dzakabiwa dzikaenda vakatsvaka vakadzishayiwa mombe dzibva dzadzoka. Hadzina kudzoka nemunhu saka mombe dzedu hadzina kubiwa newe. matanga ari 3 right akaitirwa chimbuzi anga ane mombe ngani dzese pamwe chete. Mombe dzake dzaidarika 70 matanga dzaidarika mombe 70 asi hadzina kuiswa mudanga rimwe chete dzakatiwa matanga ndovandiraka. So iye ane mashoko aitaura achiti kusungwa kana kuita sei ini handina kwandiroenda ndinodzoka. So iko zvinozvi akuchidzokera manje asati adzokera zvakare vakamboda kuita noise yokuteverwa mota yakusimuka mushure mekunge vana vazosara vachiudza baba wavo kuti izvo muri kuzviziva here kuti vanhu ava pavapinda mudanga umo vaita zvakati vakapinda mudanga umo vakaita zvakati. So murume paida kutevera aida kutevera ari manoita zvenoise mota ichibva yarohwa vachibva vaenda. But mazuva asati asvika paitika zvinezvi ndiye akazoenda zvakare kune munhu uyu achiti izvo iwo nemunhu wakauya naye but kuri kuita zvakati zvokanzi ingaoni makapiwa mazuva ini chetidai mombe yedu but chandiri kuziva
chifukwa chandogona kukupindura ndechekuti yangu mombe yakaita sei yakadzoka. Kana muchiziva iyo munhu uya wokubirwa mombe akaenda nemubatsiri kumba kwemunhu aifungidzirwa kuti ane chekuita nekubiwa kwemombe. pakapatomboitika mutaure kunzi mombe yakaonekwa ine vana vane vemunhu iye. Saka mombe yakadzoka ende sofa pane matanga anokonda 7 mombe dzinokonda 7 dzakange dzabiwa. Pamombe 7 dzakange dzabiwa dzisingaonekwe dzakaonekwa varidzi vadzosera kuti dzakadzoka. Mushure mekutaura iye achiti kwakati ndakaba mombe ndinoda kutaura nevanhu ivavo achidzokera kwese ikoko vanhu ikoko vari kuti izvo mombe takabirwa zvechokwadi asi isusu yedu yangoita 3 months yangu yakaita 2 months yangu yange ine 4 days but mombe dzedu takatsvaka tikadzishayiwa asi inini yangu yakadzoka asi kudzoka kwayakaita haina kuya nechi haina kuya nemunhu. Saka kuti nditi ndimi makaba mombe imhoso kwandiri anambokubatai andikwanisi kutaura nemi ya pakaipa ko dzake iye right murume uyu dzichiri mwere mudanga. Hapana mombe iri pa munakada mombe imwe chete matanga ese munakada mombe 1 so vanhu vachaziva zvakare kuti mombe dzanga dziri dzekuba here kana dzanga dziri dzekuba dzakadzokera asi vakasiya vaudzwa kunze kana manga makatora muchadzokera pasi dai madzora mombe yedu imwe chete. Munhu akaita chimbuzi mumatanga pamwe chete nepagedhi ndiani mubatsire kuti aiwa uya munhu wakaenda naye ndiye aita izvozvo muridzi wemubatsiri aita izvozvo munhu wakaenda naye ndiye aita izvozvo mubatsiri ndiye aita chimbuzi. Ende nyaya iyoyo ndiri kuifananidza nenyaya iri kumhondoro kune imwe nyaya izvo zvekutaura kuno kwandiri kuita kune vanhu vakabirwa mbudzi dzinokona kuita 14 dzabiwa kunoita 14 hapana kuiko bati mombe dzikabiwa dziri kubviswa nyanga. Ukasvika kunyange une mapurisa unonzi nongedza mombe yako nemazinyanga inenge yabviswa nyanga kwanzi 2 minutes mombe haisina nyanga dzabviswa ko panenge pasere chimudhindo chinenge chiri pamombe kunyange zvirive kwanzi ane zvaanoita ega atori nebhuku nemapepa ake ekuti anoclear mombe ega anotadhibhira ke mamombe ega ya pakaipa. So munhu uyu ane kufungidzirwa kuti akaba mombe yemunhu akaramba kusvikira mubatsiri asvika aita zvaakaita ipapo izvozvi mombe dzaangaba dzakadzokera plus dzake dzanofungidzirwa kuti ndedzake hadzisi kuwanikwa ari kuti kudini iko zvinonzi ndo nyaya yari kuita ndiyekuti ari kunyanya kufamba kuenda kumba kuya kune vanhu vakauya pamba achiti shamari ndiri kukumbira nekuti ndine mashoko akasiya ataurwa paya kunzi taura zvakati nekuti mucharudza zvese ndiri kuona izvo chokwadi kuti mudanga mangu hamuchisina mombe tingaita sei kuti tisvike kumunhu wakauya naye kana kuti iwewe ndionoziva zvakaitika kati ina handina chandinoziva munhu uya itomuri hama yangu yandakafamba nayo ichiva kuzondibatsira nekuti handingaindi kunotsvaga mombe yangu yakabiwa ndiri ndega ndogona kusvika ndichirwisa zvaida kuitika paya. Right. Mubatsiri uyu akaenda nemunhu angabirwa mombe mubatsiri rudzi munhukadzi zvakaitika nguva izvaakaita zvokuti anoitira chimbuzi mudanga even pagedhi kumapasi 8 dzokuseni matanga asati avhurirwa amai matanga asati avhurirwa baba Isabel kumapasi 8 dzokuseni vakatosvika vachiti emuya vange rita kusvika mombe dziri mumatanga tasvika dziri mumatanga kana mombe dzedu dziripo tichaita sei tichadziona wanika haina kutowanika mombe imomo aminuti dzinenge dzichiiswa kupi 0713938538 chatanga kane Kasolaga Premier Soccer League fixtures match day number 1 musakosho kuti kuyamba mangwana kutanga mangwana chinenge chakachaya chinenge chakabvondoka. Yes, match day number 1 Friday 6 March 2026 FC Hunters versus Moors FC ku Rufaro Stadium. Saturday 7 March 2026 Rangers College ichabvina na Chicken Inn ku Rufaro. Triangle United versus ZPC Kariba right ku Gipo Stadium. Tail 1 versus Dynamos ku Ascot Stadium. Ngezi Platinum Stars inenge chikuyana mapikiti na FC Platinum ku Baobab. Sunday 8 March 2026 Capes United versus Agama ku Rufaro Stadium. Manika Diamonds versus Simba Bora ku Gipo. Hard Rock versus Scotland FC ku Chawanda. Highlanders versus Bulawayo Chiefs ku Babafield Stadium. Ndio kama fixers ya match day number 1 Kasolaga Premier Soccer League 2026. 0713938538 kana 0789600748. Hello pa National FM. Hello Kanyemba. Makadiniko. Nofara makadiko panonetsa kupinda pachimuti apa vedu we Solomiyo kudiko. Sorry kani. Ndoda kutongokomendawo zvangu mai avo vari kuitirwa utsinyawo vekuti votorerwa murume koramba futi kuuya magetsi kumba chokwadi munda wodyirwa futi. Taurai zvenyu. Aiwa murume uyo ngaaregedze kudaro dai pawanika mubatsira anogona kubatsira mai avo vagadzire munda wavo murume ambosanganawo nazvo. Amai vekutorerwa murume vanofanira kugadzira munda wavo.
paanongopinda nemombe dzake chete anodzungaira arimo wiki rese. Konyaya yemagetsi manje. Ngatotora matanho aende futi kwaSabhuku tokwira dare. Kuitira kuti abatsirwe. Kuitira kuti abatsirwe vedu hazvinakidzi vakadzi vaione moyo vanhu vaMwari. Mumba hamugarike umo. Mumba hamugarike aba kutoparadza imba yomumwe chokwadi. Tiri kutaura nani ari kupi? Ndimaitakudzwa Makombe. Muri kupi maitakudzwa Makombe? Tiri kuBhangeti kumema. Kuri sei kuBhangeti nhasi? Aiwa kuBhangeti nono. Aiwa tinotenda muve nezuva rinotapira ingoro vaipfuti tinzwe. Po! Rikiti bvu. Aiwa tinotenda maita basa rikiti bvu. Right, kubvaka kuBhangeti maita kudzwa Makombe. Yes, regai katite sei tichingamidze. Nezuro South Africa yakadzidziswa cricket. Kwanga kusina kumira zvakanaka. 2026 Men's T20 Cricket World Cup. Semi-final number 1 South Africa versus New Zealand. New Zealand yakarova ka South Africa ne 9 wickets. 43 balls left. Nhasi kuri kutamba ka India versus England. Ndiwo ka mafambiro azviri kuita. Baba Isabel lekezani kativha kuti anangu aniti tani. Hello pa National FM paita munango. Hello. Mamuka sei? Tamuka mamuka ere. Mushe tikutaura nani ari kupi? Nyasha vari kwaChiota. Maine Nyasha kwaChiota tibatsirewo tinzwe. Ndangopota chapasavo kawe kunamatira munhu ka. Ko vakatisireko sina simba rakanyanya zvino zvakukundwa manje. Mati vangaita sei? Vari kuedza kubatsira munhu asina pawa rakamudarika. Ko mwanasikana ndiye ega akatanga akakubvisa ka? Vakangosapa saidi akazodzoka otora zvinhu zvake. Munofunga kuti katambo kanga kari muchuno ndekei yako? Pamwe kamushonga kakaiswa namababa vake ivavo. Wow. Saka semone vagoripiswa manje. Ko katambo kangatokosha zvekutonzi kadamburirwe katambowo zvako muri kutsvaga kamwe katamboze. Manje vakakosha kwavari vakasvika tambo inyoka zveshuwo. Saka vanhu vari kufamba nenyoka muchuno? Vanhu vakaremerwa kani. Vanhu vakaremerwa maine Nyasha. Aiwa ingomutsai vaviri vatatu tinzwe. Ndoda kumutsa ambuya Thomas vari kwabhora kwaHungwiri village. Ndobva ndazomutsa nebha yangu amai Dombo namai Alice. Na mama wangu amai Nashe namai Lenmo vari Kota Force. Vakwane vavo. Futi. Rikiti. Kuri kunere kwaChiota? Hakanaya nezuro. Chaibva chibage? Aiwa tatonga wemutore nzungu. Aiwa tinotenda tiri munzira kuuya. Ndakangana kumutamba neNyasha vari panze. Ndoti mamuka sei mhofu. Tinotenda. Mafadza bhozhongora kuno pamangoti mamuka sei mhofu. Kuita seiko. Utoponera Jesu. Kamutupo katondeke. Utoponera Jesu mhofu. Nasi musi weThursday 5 March 2026 day number 64 of 2026 kwasara 301 days kuti gore rifike kumapeto tiri mu week 10 of the year. 18 minutes past 11 ndio pafika nthawe pari manje. Okay, ndiani ko mumwe ari parunhare tisati katapinda kamuchitoro nevasawera vedu kave Unilong paita munango pantedwe Baba Isabel regai katenzwa kuti ndiani ko ari parunhare 0713938538 kana 0789600748. Wagwatika. Motivational quote of the day. Mafara yara videra chikungu tiri kumapasuwa kana Vincent nyika dzino ali kuti bzinitiwa na munthu bzinkhoza bzirakura kuzhura mafara inde tinkhoza kakukumbira kurekerere
pewa Karawanda mazi tikaleka kusandula kansambo kathu mafara yacho yazamalizira yacheribe mpeshinado bzinitiwa na munthu bzinkhoza bzirakula kuzhura mafara inde tinkhoza kukumbira kulekerere wa Karawanda mazi tikaleka kusandula kansambo kathu mafara yacho yazamalizira yalibe mpeshinado. Actions speak louder than words. We can apologize over and over again, but if our actions do not change, then the words become meaningless. Actions speak louder than words. We can apologize over and over again, but if our actions do not change, then the words become meaningless. Zvinoitwa nemunhu zvinogona zvine hudzamu kudarika mashoko ake, sekuti unogona kukumbira ruregerero mushure mekutadza, asi ukaramba uchidzokorora kutadza kwacho mashoko ako anopedzisira asisina basa. Zvinoitwa nemunhu zvinogona zvine hudzamu kudarika mashoko ako, sekuti unogona kukumbira ruregerero mushure mekutadza, asi ukaramba uchidzokorora kutadza kwacho mashoko acho anopedzisira asina basa. Ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera kuna Vincent Nyikadzino. Okay, tabudirira. Hello National FM. Wakomana vechimuti Zviri sei? aiwa chakabatwa zvakanaka icho. Chakabatwa ndokupi uko? Apo pagandanzara paOsborn Dam apo. Pagandanzara paOsborn Dam. Tiri kutaura nani? Nafukela. Fukela. Ya mafuka. Tibatsira itinzwe. Kumbezi rinodziya mukangani kufuga. Icho kwadi? Kwadi shosho. Right, awo wetamba baba wane zvanoshandisa pamwana uyo. All right. Ngawagadzirise nhau dzemwana wawo kwete kushaisha mwana. Baba wakabata. Ko kana mwana anga achirwara achibva iswa katambo muchuno. Marwariro acho anofanira kuzikanwa kana mai nababa. Okay. Kwete usikireti bangoti mwana anongoiswa tambo munhu aine kwabva kung'anga. Ehe. Dai Fanana nekutongoita mwana ongoona mwana ane pari ane tsiyo mota akakura ine urwere. Regaiti mudaiso iwo baba wakayo ruwachipota nemadziro chawo ega. dai manga muri mimi mubatsiri pasa aita izvi vabereki vauya maita sei? Wauya ndinotaura kuti sunhurai zvamakaita mwana uyu regai kutishandisa vaprofita. Yes. Aiwa tinotenda mutsai vaviri vatatu tinzwe. Ndinomutsa Dr. Dukwende pachiwetu apo. Ehe. Koita Dr. Mupapatira kwamasika uko. Baba wangu pa village 11 Panyamasine Panyamajura apo. Yes. Mimi nikeki na bozo muzapeta chimuti. Tinotenda. Rovai pfuti tinzwe. Oh! Kafuti rudzia. Tabunza wakomana unoshanda nefuti. Yes. Kuti kafuti rudzika Rudzia. 0713938538 pabodzi na 0789600748 tibateika. Ndiani ko achavharisa chirongwa cha nhasi madzinzwa dzatsudzurwa kana babaisa Bhozhongora Washington Maremera. Munoti kudini ko Brigadier General retired Jonathan Willy Hungwe vakatisiya musi wa 26 February 2026 Rutenga Masvingo Province vacharadzikwa mangwana kumarinda anoradzikwa kamagamba National Heroes Eka. National FM inenge chikupaika live zvinenge zvichiitika ikoko paita munango pantedwe. Halo pa National FM. Alo bozona kanyemba iwe. Zviri sei iwe. Ndimudana bwada. Bwana. Komujara bwada uri kugara kupiko? Vakomana tinenge tiri kudya chidoko uri mushonga wemawende tiri padombo apo. Padombo apa. Zviri sei vakomana? Zvakanaka.
wakomana ava wemheni dzavo vavaka vari kutamba iyo inonzi kuri kwedu uko inonzi Manicaland Air Force. Because inotambura ikakuvhinika ndozotarwa napo zviyazvi unoona chadzunda nyeredzi kumberi kuti nyenge kana yakupotsa. Kumanicaland dziri kwere mhenui? Iwe ngatitaurei zvedu zvimwe. Muzara uyu ari kuita zvemhene uyu kauzo. Pano anoda kupedzisa mhuru wakomana, panoda kunyatsa kuti vanhu vachakangwara vogadzirisa zvinhu mvura isati yadeuka wakomana. Ichokwadi. Because kana iye afa muridzi wacho dai anga achipo manje waingonzi ngatidzosere kwayo. Manje kana vasingazivi kwaakatora mudhara uyu kwaakanoromba kwacho, wari kubata magetsi wakomana, pakabatwa magetsi. But iwewe okay, ndakanganisirana naBhozhongora ndobva ndasimudza mheni kuti ende kwaBhozhongora ndisingazivi kuti iye Bhozho wacho akasimba sei. Exactly, vanenge vari kuwedzana masimba zvakafanana newaya wamai waya kuwedzana masimba wanamai waya vaka. Chikuriri chine chimwe chikuriri manje. Ndizvozvo. Chikuriri chine chimwe chikuriri. Asi ukakurirwa haukwanisi here kumhanya kunokumbira ruregerero? Achakumbira kupi icho chaachituna apere chimukunyuka. Waitangira musini pakarohwa kekutanga paya. Ndisati ndakanganwa akabhonzoka. Ozotipawo update iya mwana yakurohwa naDeputy Headmaster kwaRusapo. Alright. Tiri kuida kuti vamwe wese tigodzidzawo nemaDeputy Head ese wagodini wagodzidzawo. Aiwa tichakupai mangwana tichakupai. Handiti tinenge takateerera kungoti wakomana kupinda kwachoka. Matsurundundu neNational FM because munhu wese ari kuda kudya pfodo neNational FM. Imi munofana kumbouya panapa mozotigadzirira kapromo inorira paredhiyo. Podo. Saka regai ndimboridza futi nhasi. Alright, namba dzangu kana dzaBhozho munadzo handiti? Dzese ndinadzo, ndine 2 dzese nekumuziva Bhozhongora nditori nechipiki chandakambotorwa yadu tasangana mumaraini medu. Saka mozotibata mozouya paZBC Mbare mozogadzira kapromo. Handiti ka. Aiwa, sevanhu taimboita hedu zvedhirama kuchikoro kuti chimboona kuti mikombe ndinowimbisa. Tinotenda, rovai futi tinzwe. Bwana kupera kwayo. Aiwa, tibatei mozouya pano mozorekodha promo handiti katinotenda mudharabwada nokuti vharira kachirongwa chedu chanhasi Bhozhongora segment the hottest mid morning show in Zimbabwe. Machomatani gogo kanyama gogo chicks namaiti nache paSouth Atoni anenge achipata chimuti. Icho kwadi murizoma ndikati wamukaseko semuchena timu food center pachimuti wakabata wamukaseko mkoba wangu na bothi chimuti wakabata muripo ipapo semuchena Nyasha Mangwiro Patience Josamu Simbara Chichiwodza na bothi wedzarai pamuchete na mapi team food center mamukaseko sekuru Josamu chimuti wakabata pa Steve yapo pamuchete ne timu rosakabata chimuti wamukaseko Loveness Madimba chimuti wakabata senior team senior tires iti timu Zimbabwe Chenge Masara Cecilia Banda boss Chineke Agogo for giving nyama dzao mai tendeka chimuti wakabata kuti pamuchete na mai Lenzo pa DZ mai Baron chimuti wakabata pamuchete na Cosmas Kamoto Isaac Ndebvu chimuti wakabata mdharangu Star Given pazindoka chimuti wakabata Clayton Zulu pamuchete chedza kuti tarisai chipera chimuti wakabata kwanziye taurai chochore ndizvinzwe futi chimuti wakabata kuti wamukaseko TK pazupu kwapo pamuchete na chedza kuti Madimba chimuti wakabata kwanza ndichisi timu rangu vanotengesa zvavo apo varipo paBekers Inn apo chimuti wakabata apo pana Simon Mazorodzi chimuti wakabata Emma Chipo Loveness na Tipiwa chimuti wakabata kwanza ndisi ndiri kumhanya nacho kwanzi takachibata kuti muri yaZimbabwe ndikati vanenge vachida kundibata munondibata pa namba dzangu dzisina chipomiro namba dzisinganyadzise ndidzo namba dzedu dzinoti muri yaZimbabwe 0771 545 025 0771 545 025 baba na mai maka chimuti makabata pa Glenora apo ndiro chimuti makachibata ewa muri yaZimbabwe 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabipa sa Isaac Ndebvu wasu pazindoka po rikiti
Kanyemba Bonzo na Washington Marimira tosangana kamangwana 9 o'clock. Musakangana kuti ndipo pane urongwa hwekuradzikwa kwegamba Brigadier General Retired Jonathan Willy Hungwe. Saka tikati tsudzurei tobva taenda kakumarinda kunoradzika gamba todzoka zvakareka topedzisaka dzinenge dzichinetsa muno muZimbabwe kubudikidza kane chirongwa Bozhongora segment. Tata musare bwino, tichakusiyanika na Moli Mlauzi Nasgudanga.